family nechikukuza family yako moswa yaka sali nechikukuza family yako Anamtambara mauya tichikukuza family yacho walipo wanachikukuza Jungu baba munoita baba sei kuuya zviro kuti munouya asingauya kuuya mauya mwata baba baba kuti mwacho wandede kuuya asi variko vanorwara vane makumbo baba vari wega vandosara vari tori baba miatisasi baba iri akashaika aiwa baba tino imwe muritiri mwana hakuna ana akomana mwana wangu kubara ini ana akomana ana baba ndiye umwe watosarawo ndinototaura umwe mundori tu basi mundori tu chete eya sakapera baba ari kurwara ari baba munini aedu yasaka ndi baba ari ariyo kumba arurwara pfungwa eya anorwara pfungwa haakana kwai makumba akatimbenisa kuharare zvikachira basa aendeswa kuharare nani mune tsamba yaakupa here kuti aende kuharare nani havana netsamba yavandipa aendeswa kuharare nani nemwana mwana wacho musikana wakaitawo seni musikana wavo waitorapisa saka mwaatiri mama kuti muri masara muri tuwa avo ndimbaopabamindi siti mudumbu ravaba yedu sitachikuza ndini mama pfungwa idaifunga ba ndaiti mutatu ndatumwa ndibaba ati endawomirira inini ndiri kurwara but akutotsanangudzo dzakusiyana nekutuma aiwa handizi handizvo so ndoamutuma eya ndivona ndakabveyo nezuva kuti inini ndiri kwangu vona vari matumwa kudini kuti undoteerere undozwa mashoko acho ariyo akauya achitaurwa namai avo ekuti okuti kwai vakauraya mukoma wavo saka vakudini zvaakunesa paakaurayiwa wopfuka saka vanhu vayana vakachizouya kuti isusu vakasvikira mwamambo votaura nyaya dzavo daimambo vakazotendai kunyauswa vosara nadzo vakandozvitohambira izvo zvaakunesa saka taide kudini taide kuripa kuripirewo kwachikukuza kuuraya kwavakaita kuuraya kwai kuripa nemwombe kwai zitei ndo maziviro andakazviita ini mashoko magumiro rakaita kwazitei dzatari bandidzona uya kundozwa mune mwane tenu hatina kuyana neneteni dzirudiwa tenu vakazi 10 kwendiri 3 aiwa 7 kwendiri mukadzi 7 akadzi 7 mombe mudzimai wakazi 3 dzese pamwe chete 10 saka ndo 10 dzamuda kupuwa ino mudombo mombe 10 ndizvo zvauritorwa moha watoenda nadzo ngozi yoga yapera nandindinadzo mauriri toda munhu unotora handitori ivona maitiro avakaita ushuya munomu kuti tiri kuripa ngozi yavakauraya hama yangu ivona ndo vachaona mbovha vachada kuti vachatora zvinhu zvavo zvokuya koripa vane anazvo kwedu zinza rekwedu kwachikugusa ngoziuya manje vakatora nenyanga inyaya yemudari ramambo saka kana nyaya yakuitwa yemudari ramambo zvinoitirwe padari ramambo
Saka tomupe mombe 10 nasima wamaendera. Zvakanaka. Zvanzi saka tomupa mombe 10 nhasi tinohamaida nadzo here. Kana uchizvikwanisa havo zvinoita tombotanga tazopuwa mafambiro azvo tiambozvidairira hedu padera. Imimi mauya muri baba chikukuza dzinza risere kwa chikukuza ndimi mauya muri chibaba chacho. Eya. Imimi kudai kwanga kuri baba munenenyi ona akauraya munhu. Ane kwa chikukuza maizoripa sei mairipa semba semutaura kwa mairipa sevanhu serudzi kwa chikukuza. Vona mafambiro ava. Ndipindure yona kubvunzai. Eya, asi tingati chiite zvikwamambo. Ndati kudai kuri baba munenenyi ouraya munhu kana imimi ouraya munhu. Vanhu kwa chikukuza vakuripa munoripa sei amuripi serudzi here. Vanoripa serudzi zvokoripira dzina. Samadi kungoya serudzi kuya kumirire nyaya. Iwe nge kuti nyaya yatotongwa yatopera mauno utambidzwa zvinhu mautadzorongana kuti wai munoona isusu ininika atidi nyaya dzinozoti dzakunetsa pamberi apo kadzozoti dzakaitirwa kupi munhu anozotozwa mombe 10 akati mambo acho mukati azotonanzwa iri ana dhiri remombe rikuda kuitika imwe mwana mutambara imi are you comfortable kuti mukadzi wauya achiti ndiri baba undi baba mori pengozi kumukadzi yekwachikukuza are you comfortable? Sitaiti pachauya baba akamire kuite semusiuya panapa sai takabva pano takabva panapa pashayikwa baba saka makakasara izwe nyaya iri pana nyaya dzaitwa dzawanda dzakadai dzimaputikira adzo dzinoita ana mutambara rudori pemombe nyaya iyi takaita lastweek paine mwana waiti ndiri baba tikati haturani tikanyorawo maminitsi kuti baba ngadi pakazoita ana fokoro tikatukwa hatichazvibatedu kuita macontempt of course because tikazozivi dare rinogare mari asi pane mbudzi dzaidotoripwa takatukwa anhu akabuda muno asina kuzibudai pakatukanwa tikazwe mazwi aitaura hai nani nyaya yangu tsvaka zvakawanda pamwe nyaya yekupurira mutauro but ndo achizoya ari baba ndo baba kwachikukuza kwese bvunza rese anhu amwe azaabverofa ndo baba asara ndo adopuwe momotenda obva agadzirise ngozi yekwakutamba. Unoenda kuchikuwa kwenda kuteketera kudai kuti ngozi ibve kwamutamba. Munombosiya here kuti mwenyuwo munafunda kuti munomuka hakusi uchechi kwekuti munoimba muchidairana mavhesi kutoti zviendeke munomu munotaura mwazitaurai musati mwazitaurai hamutauriba ende mukabvunzwa mubvunzo munodaira hamutsananguri zvemunoda bati ringaswerera bvunza mubvunzo wabvunza iwo mbuya ndimere munoenda koteketera kuti mufi abve pamutambani munoenda kuchikuwa munoenda kuchikuwa kwauteketera gwada pakonini kwauti bonini chibva kwamutambara apedza zvinhu zvavo zvese zvaita muri baba. Can you do that? Kuda kuti mukomana we abve kwamutambara auye kumba kwenyu agare zvamuchose sezvo munhu waripwa ngozi iyoyo iuye imwimwi munogara nengozi ngoti tudobvise ngozi kuti iuite yenyu imimi zvimwe zvacho musakambira gawangodo mutsipaba ratsvai muchizwa pachizidaidzai baba ana baba akanga achipo ana baba ngaite basa ravo imwimwi mwati baba ari kurwara ndati ari kurwara pfungwa here mukati ari kurwara makumbo akatomboenda Harare kuHarare kwaakanga aenda koitei kuHarare
Taurisa. ingachirwara Kusaka kuharara ngakaenda kuiti. airapiwa Maamuri ude kuti achirapiwa muchipiwa mari kuharara kana kuti mwaida unobhadhara mari. hava Ndati mwaida kunopiwa mari ere vachirapwa kana kuti mwaida unobhadhara mari. musari kupi mari Mwaide kobhadhara ka. Yekuti arapwe handizvo iri. zvinongoirapisa zvivona muchibhadhara mari kumadhokuta. Asi mira mwakaenda nawo kuHarare mimi nemari yekunobhadhara wakagona kuenda Harare asi wari kutadza kuuya kotora mombe 10 dzekuti warapwe. Baba enyu ari right, ari kurwara izvozvizvo asi ari kutadze kuuye kunyaya yatombo yapera kotore mombe 10 dzekuti adzokerepi Harare korapwa. Ari kutadza asi kuenda Harare paine mari yekunonga ari kuenda paane mombe 10 dzekundouye kozi ndo havasi kuuya kudare vakuuya kopuwa kuzi mombe 10 idzi baba vari kutadza asi kuHarare vaienda. Inini muono wandaitaka uyo muroora naatete aya anowirirana, saka atete aya ndiwo akaite nyore kuenda kotaurika nawo, iwo abva abvuma kuti ndinomiririra. Saka kuna ana baba ariyo asi uda kuunzwa padhuze baba Kuti asananzwa. Saka atete aya ndiwo akachitotaurirana nemuroora wawo. Saka mibvunzo yauchibvunzwa atete ngeyekuti imimi atete munomirira ere kuti mukoma mwana wenyu abve kwamutambara pachikuwapo? Ndomanda unoarerutsira ngozi chibambo chiuyomba kwenyini. Munochimirira ere? Badzi ndiyo zvetida kuzwa. Musakambira gawaode mudzimba vamotambiswa front. Ngatisapedza nguva. Inini what I was suggesting, what plans we want this thing to come to an end once and for all. How basic can we resolve this thing? Iwewe unogona ere kuti uisvikeko baba acho arurwara acho otsvakirwa mota ouya paground baba aya to ivo vochitaura kuti right inini ndiri pano ndini baba ndini ndichagatisa zvinhu zvese mombe idzi ngadzifambe so naso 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 toziva kuti takapa mombe kuna mombe. Hakuna panopuwa mombe kumukadzi yekuri pangozi. Mukadzi unotambire mombe yemusana yepakuroorwa kwemunhu, ndiyo mombe inopuwe mukadzi badzi iyoyo yengozi inopuhwa baba muridzi wemusha oenda pachikuwa obombera neforya omutsa varere otaura kuti chiitai zvakati mwanangu chibve kwamutambara chiuye kuno vanhu avaripa zvakadai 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 zvakadai. Ava vachazofambawo kwavo vataurwa kuti zvimwe akaita zvakafamba zvakanaka, ngozi yenyu yakatambirwa mumusha wekwani kukuza zvikafamba asi munhu pozi zvikarega kudaro ana mutambara imimi mukaunza mombe 10 tobva tapa baba ane dresa. After 6 months mukaona zvinonetsa munoende munodini babi ndombe mwakaperukazi une dresa ndini ndoamwapenyu muri andoda kunoti muzive kuti ndizvo zvinodini. Saka handisi kudawo futi inini kutambiswa furani ngoti ndinoziva kuti munouya mwaketenda mototi panapa hatiriri inini ndini ndichaita homework yekuteera kuti tete hatichashaya kuti anonge ananzvira mombe dziya dzese obvazwa kuti chaputika mombe dzaudini dzaudi obvaendawo Mozambique. Inini ndo vandasara ndini ndichatora mombe dzangu kumudzosera. Taura itizo inini ndiri kuti nditaure ndiri kudai zvinomboita seiko zvinhu izvi kuti zvinoramba zvisi kuende panzvimbo chaipo chaipo petakatakaziya nguva yatakavhikire tabva panapa takabva tabva tati zvinhu zviri kuende pakanaka pekuti touya panapa ka zvinhu zvedu zvinobva zvaita true. Zvinomboita sei zvinoite ngozi tiri kudorasisa inenge isudopera ba ngozi yekuti ngozi yega oza kuti ngozi munhu akafa
inonga iritora kuti kwamutambara kurutohiwa masoseji kurutonakidza kwendauda wadzoserwako yagukuka yodotoramba iri ngozi inonaita saka ivuya mwakaibata zvakanaka ngozi ichidya mabhega nemachisi apa yaoda udzoke kogare padoko koge mavunga nhuta yobva yakuchichirasisa imimi manje ka makagona nyaya yenyu makaunza kudari hatisi ichitwe zviro izvozvo because chiro chinozunguzika hatisi chinhu chekutamba nacho isusu hatisi unoita zviro zvokuti gagagagaga isusu nyaya toda kutamba kudiki makakase ndati toita sei kutoenda timbozwa bambo tomeki zviri ava ngezvekuti mama zvimudaona amakakasi mwato munaende kotora baba iwaya anogona kutaura haasi angona kutaura auye baba iwo zveitwa zviro ava havakwani hamuemberi zviro zvakadaro hazviiti kunyemba izvo hazviiti makakatosvimba makumbo nofunga kuti maimuona munova achiita ifamba nemudondoro achitodaiwo ada kugara autanga kubata musana wakuti agare pacheya kudai inoni wacho akanyanya kuti makumbo nyararai imumenyu chimbonyararai imwimwe mutori senge mutori imimi tonyarara imwimwe nhasika mwakasiya mwataura penyu takakuzwai hamutomeni hatitotombozwa voice renyu ana isusu zvetakuita we are very sorry on my behalf and behalf yedare nyaya dzekuramba dziri dzekubvunza pamwaita kuti ndozvinoite ngozi isusu tauzviziya tadirana dzongozi idzi asi petasvika isusu nepekupedzisira baba ari kuotora panorongwa transport zvane pamombe dzacho idzodzo otherwise hwani yacho ichatosenzi kukavhei transport yavo yekutakurwa kubva kwavari kwacho kuuya pana kuti tiite nyaya idzodzidzi imwi mwana mutambara indivhende yekuti zvemwaita izvozvi zvazoramba paine zvimwe zviri kunetsa kwekoogogodza dho munova muchikudini murubazwisisa tikaite dhiri retinoda kuita panapa muchaite zvemwataura zvozvo kuti muchadzokepi isusu tikaite dhiri rekuti tapa baba chikukuza mombe inini ndinenge ndane simba rekusunga chikukuza ndomukaka tinomusunga makumba ake acho iwawa anotizotoita wese tamukaka munhu ngenyaya yekuti unonga akaite chitsotsi mudari ende apa nokuya ari ega pachikukuza ngauyiwo hakuna muti usina naye ngati kana akanyauya ari ega ari chikukuza isusu ka ine madetseri ayo ngekuti baba ndibaba iwo anogona kuuya naamwe anogona kuuya nawo zinatingorongwetika asi amwe iwo wavo anochiuya naamwe avo ese iwo aripo asi ivo vari pamberi vari baba musi wacho tichatora baba acho tine photocopy machine tichifotokopa chitupa attached annex tete musashotaba mwatogara makambire gawa imwe moya nechitupa munhu wese achange aripo tiri kuda zvitupa todrafta affidavit yekuti mwese maamuripo as witnesses mombe idzodzo dzabuda tiri kubva tadzipikicha mombe dzacho tichibva taita zvese tobva takupai zviro zvese mobva mwataura kuti isusu ana mutambara mwaita nyaya yenyu isusu taitambira kuno zvapera mukazozwa futi nyaya dzekwedu kwenyu ikweyo tinogona kudzoka tonyorerana zviro izvozvo zvese tichaita zuva rese todaidza polisi ZRP kanzela unonga aripo vet inonga iripo panonga paina vanhu vanofanirwa svika 15 tobudisa mombe 10 topana baba imwe moenda nemapepa iwavo pakizoti ngozi ngadii pakadii
kuzvitambira tingasiya tisazvitambira nokuti inyaya yanga yagara tati pamwe petakasiya taisiya vhiki rapera baba ari auya zvaarikuuya Makadaidzwa nani? Ndakadaidzwa nawo. Vakatosvike Makadaidzwa nani? Mai akasvike atete ngati pane musikaonipa makarorwa ere Imi ndi makadaidza imi. makarorwa ere right. right mukuzviona ere kuti darika kupa Ndimo makaenda kudaidza. anenge Ndimo makaenda kudaidza ere? Ndakadaidzana baba. Vakadaidzana baba. Mai vakagumira. ana baba vhatu vedu Ana baba vakafamba. Ndakaguma pababa. Pababa mumwe. Ndichoguma pababa. Ndichoenda kwamukoma, mukoma wake uyu ndiye mwana wani, ndiye hanzvadzi yani. Arume atatu amuri kutaura aza akunaka ndiyo. Tichibva tatwarana nomukoma wakona mukuru wakatumwa kuti chienda namai avo tichosvika pamba pavo avo. Tichibva tasiyana kuti ndodini tiri kuuya. Chingaa chiri kufona veiti tiri kuuya vakati mari yebhazi. Ndakaedza zveshe kufona kutsvaka mari yebhazi. Nhasi zvandinesa watasvika ndahaye motikari ine. Tasvika muchipinge tawana ava nemwana wavo uyu. Ndobvunza tikati iyazve ndaiva ndakapuwa yavari pari. Ndopandati ndisimudzini tatenda tazvidzwa mabatsira but isusu manje imwimwe mukatorekera kuuya mwese imwimwe poya chiguguza une makumbo unonga atopedze bhora mbeya zhinji hadzina masai mwandoya inu mombe hadzibudiba imwe mukaramba muchiuya muine peteni renyu iro riri mombe hadzibudiba kusvika pauya vana chikukuza vana baba nezvitupa zvinopangidza kuti ndaana chikukuza ndio vana baba toziva kuti vana Mutambara vari kuri pangozi kuna ana chikukuza pachanga paine mupurisa ZRP tinodaidza kanzero possibly todaidzana LP vana mombe 10 handidzotamba nadzova hatiti zvemombe 10 takatidai inyaya dzinozoti pamberapo dzonetsa mondidzokera inhanina mombe zvokuzotsvagiswe mombe kandana Mutambara ndakuzinini pamwe ndakatamba frandi nemimi handidi ndinoda mawitness nyaya yenyu ichadanho anosvika about 15 kuti tiburitse mombe kubva kwana Mutambara uya mwenyu saka muri kudzokera mombe hadzisikubuda ana Mutambara mombe endai mombofudza hadzibudipa Imimi uyo ndiani wenyu? Uyo ari apo. mambo hapana chinoita tete hapana chinoita pasina ana baba rutaurwa ndimambo murundizwe mwana kuti ari mwana asi hakwani pari kudiwa anhu ataurwa apa kuti nyaya yedini ifambe imimi mune senzi dzinokwana handiti here muruzvizwa here atete zvazinoziya kaya akaroorwa nemurume wavo anozo murume unozopandukire kudare kuti mwakape mukadzi wangu ngozi kunze kubva kwangu right ndozvinoite murume wenyu nabereka ake kuti mwakaunze ngozi kudzinza redu isusu rekwangu mwakaunze ngozi yekwamutambara Ati ndabvunza kuti uyu ndiani wenyu uyo? Uyu. Ndiani? Ngoti baba. Akapara mhosva kudaro. Akapara mhosva kudaro. Wakapopota akatasira akabuda achigeza maoko achida mambo akapinda pachigaro baba wenyu chedai muchizviziya pending dish hatichasvika usvika ipo muri udoto ivo ava vakaita mhosva uyu muganhu wacho vakaita mhosva saka ndataura kuti hatitodo mhanyira ikoko kuti tinozotadze kuti zvimwe zvinhu zviri mberi zvidini zvifambe asi zviziyei kuti mune mhosva
Amutauri musinozotaura iba. Imwe mhoza futi yatopinda imbudzi. Mbuya. Ingoni muri munhu unozwisisa kodedza tete kuzwisisa kau. Saka muri munhu kwei mimi chinyararai. Munozwisisa imimi. Wati ndimutambara. Ndimutambara. Tambarara uchimbotaura iwo. Tambarara. Rega nditaure mama. Tinotenda nekuti tatonzwa kuti baba variyo. Tatofara isusu mhuri wamutambara baba variyo. Isusu tamukumbira kuti mupurisa wamangu aendese tsamba kuti baba vauye. Vaine matakurwa achaizwa. Vatakurwa wauye panapa. Chikumbiriso ndechekuti tatikumbira kuti musi wa 15 kwaibva kure. Ngazvichiitwe mudhuze nokuti baba vatoriyo. Taisati ndapasvika uri right tati kuda inini nyaya dzakafanana neidzodzo tine nyaya dzimwe dzatakatomboita panapa dzetinototi vanhu zvaronganwa vanhu zvaitounganika nyaya yenyu imimika mudare yakatopinda takatotonga ikatopera chaakuda kuitwa chete ihandover takeover saka haisi study full sitting yedare pandorongwa kuti uko confirmed ana baba acho ari kuuya kanzera wedu isusu tirondomudaidza overnight pafoni izvozvi tikatomufonera paari unotaura kuti 30 minutes ndowanda hatisi kuti une nyaya yarunotonga but ndiye kanzera toisida kuti awitnise zvimwe zvinhu zviri kuitikawo muwadhi mwani ndati mombe 10 amwene azvichamisukuba mwese munomu hapana une mombe 10 ba saka ngatisanyengedzana nepanobuda mombe 10 dzisi kufamba nemukwara wakadini ngozi chaiyo yokuuraya munhu the maximum which is charged pamutemo wedu i7 dzakuti zitenga idanga rese rudo kuda kwakubuda richiende kopuwa muroora woumwe musha handioni zvichikuda saka tiri kusvika ipapo tinoda kuti tichifinaliza toona kuti zvinonga zvafamba sei timbozwa uyo taura tizvo ndanga ndinoda ndinotenda because vanotiperekedza varipo hazvikwanisikiri kuti zvinezvi ndovatore babero izvozvi nhasi izvozvi watora kupi iko kwamusika wanhu wacho mota iripo yekuatora kuti wouya wachichikonofemerana munomu kuti zvatofambe mudenga time manje zvikanyamboizwa hazvo mangwana asi tauya nawo kuti kwetiri kwakasiyana alright ndazvizwa alright ngatinochiona kuti zvakamira sei tauraizwa ini ndanga ndiri kutaura zvendichiti paya tanga tichingosangana paya tichiti ana sekuru tiri kuda kuti dzimombe dzimwe nhatu anga asiripo asi nhasi auya ari pana ana sekuru ari pana saka vanode kuti vazwewo zvakazara zvezvipo kuti varipo ana sekuru vana sekuru nyaya iri pano maizwa here sekuru ndati nyaya iri mudare maizwa here sasekuru komendaiwo tizwe sasekuru zviri mafambisiro etiri kuita sedare munotowo kudini muripo sasekuru tiri kuronge nyaya yekuti parude kuripwe ngozi panapa imimi sekuru muripo anhu arudo ripirwa ngei kwachikukusa vana inongweni kurudo bvenhatu vana vacho kurudo kubvawo 7 muri kutowo kudini imini 3 dzacho maida kuti muunze tipe ava here ava yaisoteda kuunza kudzipo yona so izvozvizvi hadzipo hamuna mombe dzacho dziri kude kuzodini ava vanombodzawo dzawo dzenyu dzozoya dzega dzinova dzakuzofamba sei tinongoya kuna kwasha toti mombe dzadzapo sekuti nyaya inori kwakwasha
iyo ndo anozizotaura kuti bhalansi iya yakasara paneti ana sekuru azoza mombe hatisikudiwa naakwasha kana mombe mombe hatisikudiwa naakwasha apa kutosangana kwadziri kuita ka muri kubva wanedzenyu kumba kwenyu imimi avarubva nedze kusangana pamambo kuti ngozi airipwika iri kusangana pamambo ngozi ava vakori pangozi munhu ari kutaura mombe 10 ka ndiye munhu 1 ka zvokuti ava vakavanedzawo 7 ava ka iye uchataura kuti mombe asadzadii saka ngozi iyoyoyo inotombouraya umwe munhu 1 tichimirira dzenyu imi zvotofaunga dzibodzese zvakanga dzinge tiri pasi saka muri kuti udii hapana mistake hapana chatichadiwa muri kuona chiri kuitika baba ngozi zveinoita ikanga ichidostrika futika inoitise tumasili delays tunoita kuti paitike futi chimwe chinoti ga iyo iri ndakutaura kuti ngozi iyo inonga yakadya masoseji bweri mwaudoidzo inotoona kuti hanhu audozondiripa kuti ndidzokokwa bhera ndikosiya ndadini futi ndagogodza mombe nhatu tichidzitarisa isusu it's about $800 to $900. That is nothing when it comes pakuri pengozi because munhu uri kufa kahana price tag munhu ari kufa uri worth more than $1 million value hapana munhu une monetary value because value yemunhu inodarika mari yese kana billion hakuna mari inoreplacea munhu saka imunhu kana muri kutadza kureza 800 ka otherwise mombe dzikaita ma250 that's 750 and hapana kuzi tiri kuda mombe dzakasvikawo siringo mombe imombe kana yakadai mombe imombe saka imimi munogona kuona mombe kana $200 $600 mombe nhatu dzatodini it's okay ingomirai zvinoitika muchazoya nadzo paine zvaitika havaregeri ngoti ngozi ende ngozi kana yekuziva kuti ndauda uripwaka airegeri ustrike akwashazvimu batanai nakasekuru zvimwe zvinhu zvetiri kudodileya nazvo isusu sedareka taakupere simba vachi isusu tinoda kuti uyu orit tikaenda kotora sekurava tikaenda kuatora tikaenda kotora iye uyu tikukuza pahaiwe motika wauya pano kwata kuti timbori nemombe dzabveno kwakwasha kwaana sekuru kuchazoye dzimwe nhatu iti means kuti dzouya dzoya kwakwasha toya todzokera mudare muno tadzoka mudare muno kwakuze munoza zvimwe zvinhu kanga tisangoendesana imimi in short mataurire mwaitaimu samutambara aitoti kuti muri kutaura semunhu wakatopedza but ndikona kuti imbodzokerai nana sekuru mogara pasi magara pasi mounganidza mombe dzokwana mouya kuno hatisisina dheti bainini imimi mombe dzikaita mangwana kuswera mangwana hwedza kana rini munoima kubata mupurisa mokonfema dheti nekuti uyo mukomana uyu ndiani watani iyoyo iyowe nhamba iyowe unode nhamba dzake usha mombe dzapo dzateni uyo mhanya kodhora chiguguza musi wacho monditaurira inini the day or 2 before kuti chief musi wakati ngai mwapo mombe dziya dzakwana ana kutambara apo uyo waenda kotora chiguguza totoya panapa 1 hour rakatokurisa 1 hour otherwise 30 minutes ndiwo wandiwe chiguguza zvakadai tione madetails particulars eho ndizvo fine mawitness aripo ehe zvakadai mombe dzobva dzatonyorwa dzotonyorwa madescription zvese nei mazuva anaya hazvichanetsi tore mafoni edu kete dzese dziri 10 taanadzo umwe naumwe wodzipikisha mombe idzodzo kuitira anhu auda kuramba mangwani kundobaya bhatani kwati handidzere mombe dzia dziri pano zvakati
kwakutopostawo muna kanzera kwakuposte anhu tapedzerana tapedza tendai muite zvizvo asi kosoro ipapo pakana tingasungirirwa here panhu anofanira kuunganidzanawo sinounganidzirane etakaita isusu takaunganidzana tikaona kuti tigadzirise zvinhu inini zvimwe zviro zvingatoita imi mutaiteni mwazobatana naana sekuru pa7 dzenini mutai dziri 10 topedza nechibambo tochisara kuti mwana kuzosungisa ana sekuru toasunga nyaya yacho toatichiziva ngozi inoripwa kahwani ende haana kukupai dhetika imwemi ndimwe muri kuita dhili dhaling yamuri kuita ngozi haina kukupai dheti yakakupai yambotame kuti muunganidze zviro zvanyu zvokurizeni wakahwani iyo yobva yazvifambiro wakahwani pachikuwa kwendo wakahwani richizi danga rako mwana rauya ana sekuru nhatu dzavo aunza akwasha 7 dzavo aunza gumi rako remombe raapano chisunura vanhu saka imimi tsirongai moisa 10 munhu dzoya topedza nyaya ana tikukuza mozopuhwa 3 munhu dzenyu ndaana sekuru saka imimi hazvichina ndatenda imimi momirirani ana sekuru aunza mombe 3 motibata tirumbuza karani yenyu haisina court date ba ana mutambara musiwe mwatozviita motobata mbuzo kuti mombe tadini taanadzo baba ari kotorwa tikukuza mangwani by 2 o'clock tinonga tasvika padare imimi moya nemombe 10 ayana baba oya totofanana rwendo kwaro todzindirana mapepa ini ndodzokera kuino andii ini mwendowo kumba kwenyu wabvere uinde tapedza mbuya awo akaenda sei isu takatambhadhare mari yekuisa pano aende kotsvaka anhu iwo osumuka ega kuendea takapumbusa mari panapa mare akandipa zveswana mutambaro ukaende pandandida kuenda pane wakafona akati mbuya aendayo saka ni mari yawo ndinayo handisati ndaidhara iripo asi awo mbuya panapa akabva achipopota atina kwaziva kuti ari kuenda kwano wakafona kuti mbuya aenda ndiani pane umweni muzukuru nhasi hapo uya akazondifonera kuti tatoenda tatoatorana baba ionani saka inini pamari ana mutambara takatozwa toti ana sekuru ari kutouya saka pane iyi taitofika chii pane paandifonera futi kuti hanzi taakutovatora kuchipindu tichitofika chiri pane ana baba nandisa pane atei saka right taudzokerawo mashure dai ana baba auya tirudhira vanhu saka zvaka imwimi chemungatoda henyu kana volunteer uyo uripo uruti une motikari ndiye uchangoti panongorongwa kuti mombe dzakwana iye unotaura kuti mombe dzakwana otobata uyo awo nditaura kuti mombe dzakwana dhiri riri kuitwa mangwani kana kuswera mangwani inini ndinogara pano kana ndisi pano ndogara kwamutare kana patoite emergency iyo inini ubva kwamutare kuuya pana pasilezaninawo ndinouya ndopedzerana nemimwe 30-40 minutes ndotodzokera kuenda ndiri saka hatina zvetatoita nhasi imwe mwana mutamaracho ana sekuru acho mwese dai auya tikukuza wacho ungadai andorwadziwa nemakumbo mahara mombe dzacho datisikaumbi futi bhozi hadzizukwana imwimi tendai moita kuti mombe 10 dzikwane makonseva iwewo wozoona kuti mombe 10 dzapi wonditaura kuti chakamiri mombe 10 dzapo chiurai topedza tii tapedza iyo ndo wakwende kotorana usasafonerwa uyo usasafonerwa futi bai imwe uyu mari yaakanga azaende modzoserwa mari yenyu haina kuzoenda
Handina kuzoenda handinyi mari yenyu pasina dhiri rendaita because makanipa iri yetransport handifaniri kuigaba mari yenyu. Izwai kwetiri. Hamusaifanira kudaire soko rambuya awo kuti hai ndakaenda kotsvaka. Maifane kunga makandotorera rwendo rwenyu kosvike pamusoro. Mirai. Mirai. Timoteerei ndikutaurirei. Mirai ndikutaurirei. Handina kuzoenda. Taurai ava atese vane heti ndakatokuona ndikabvunza ndakabvunza mukomana vana sekuru yamakati vari kuenda munotorwa haufa kanzi wakawanika ndikatomboita argument naye vana sekuru vacho ndivo here vari kuuya tikanzi ehe ndi mupurisa wamambo wakaenda here ndomana ndakaramba ndichibvunzana naye zvikandabvira zvokufona bcause pane zvandanga ndiri kuona kuti zvinhu zvapana zvisifamba nenzira ndiri kutaura ndiri muno mundai vakomana inu mukandiona semwana mudiki dzimwe dzenguva nditeerere zvinhu zvandinenge ndataura mokundinzwa paripoke ndoti ndikafona kudai ndinondoonanga yes ndiri last born ndiri mwana mudiki but pane zvandinoona zvinenge zviri kumberi ndakaita argument na iwe zvazofamba sei kuti mbuya vaenda kundotora mupurisi vanotora muntu kuchipingi ini makasiya mari yekuti chii handina kuuya kutaura chokwadi chiri pamberi pamwari ngozi iriko ndine mwana ari kumba kuti ndikamutarisa so ndinonzwa kurwadzikana akarumwa nenyoka yatisina kuona mwana iyeye akabvarwa gumbo risina kaputika ari kumba kwangu ndamusiya asi tikaita zvekutamba wakomana kana ndati itai chakati itai ndiri mwana mudiki but pane zvinenge ndichiona zviri kumberi ndiri kutaura ndakamira muno ndinorwadziwa sometimes ndinokwereta airtime handiti kuti ndironge ndinokuda kuvanhu handigoni kusimuka everyday kuya kuzoronga zviro mwari akatiita zvakanaka akatipa mafoni handiti togadzisa zvinhu zvedu kana ndataura zvandataura zvazvendakataura ngatiiti handikuni zvakaitika ipapo handisi kufunga zvake asi ndakatora time yangu kufona ngatidai ndinenge ndichiona nekwatiri nezviri kuitika nekufamba kwanenge ndichiita saka handichitaura dzimwe dzenguva muna ndichiteerera especially pakuenda kwambuya kunotsvaga vanhu ivavo hazvina kunditira zvakanaka. Handina kuzoenda ndandazwa kuti mbuya ari kuenda saka kazi direction yacho akatumwa nani direction ndaisikaiziva makatumwa nani aiwa inyaya dzakaitika mamuzipo mutori newcomer nyararaimi muritaura iwe mndima anoda kutaura mumasura inini ndinoda kutaura pane zvataura baba mutambara kana tichizwa zvinoona zvichibhuya changamiro ngatinase kuteerera tichizwa kuti zvidi kumboendepi. Changamiro ataura achiti hai dai anyambouya achikokoza pasina ng'ombe dzese hapana kwadzaienda tasofosco ngokuti kana kubvunza kuti zvakasimbodai Changamiro chitaura kuti hai hapana pazvaienda imwe isusu atiguri mhosva arigure mhosva ndichangamiro saka zvatobhuyezvo ingazvizwisi kuti endai rongedze ng'ombe dzingwane 10 motitaurira dzapo chikukuza rikotora ndikati zvisina code gate pemunonga mwandounganidza zvatoibuso wacho motorara mwatobata mupurisa kuti mombe dzadini tanadzo inini ndotaurirwa kuzi mangwani vana mutambara vari kuti mombe dzapo muno ndinosiya zvese zvanenjida ndomhanya ndoya toita nyaya yenyu iperi ipapo hatichaisiri code date ba nyaya yenyu unganidzai mombe dzikwane mondibata musi wacho ndoya handizvizoti chimwe chii pendazosvika ngepekuti imwimwi uyu mwakamwamba mari yetransport yekuti aende ari kuti inini munhu ndaida kuenda naye kuti ndakazotozwa kuti watodini ndarisingazivi kwekuti nugwekweni sandati unochidzoserei mari yavo bhozi hauna kuzodini zvatopera waakuda kuchironga kuenda macho uyo mukomana wati ndino right mukuda kuti mukomana ndaida kuti mari ngaasadzosa
chandiri kuti asadzosa mari ngaafane kusvika panzvimbo chaichaipo tinofanirwa kuzoenda kana tichinge tava kuda kuzoenda. Ndipo here. Unobaziva sei? Ivo vakataura kuti pamba pamusika wangu ndopaziva. Hakusi pamusikana. Aya mbuya ayo ndio anokuziya ndio anoti unokuwa namba natete ane zvinhu zveorenji. Mosvika panzvimbo kuita kuti mangwana tisaita futi semuchini. Same problem. Then my question, sorry Changabe. Question yangu yechipiri ndeyekuti hakuna here vanhu vanokwanisa kuti vaponda munhu vari 10 vachiripa 1-1. Zvinoenderana nekuti munhu wachona unonga akati kudini. Because iye wakatotaura kuti rini rudo ripwa nemombe 10 dzinouya 7 kubva kwakwacha ne3 kubva kuna ana sekuru dzoya dziri 10. Pobva paendwa wakachikuwa dzozi mombe dzauya dziri 10 dzobva dzaenda dzotogadziswa dzopera kamwe. Saka murudo kuti imwe mupoende koti mombe yombouya yozi ingekubasha iyi kutaurire munhu wakafa 1 yauya iyi ndeana sekuru kuitisa munhu wakafa meti une calculator imwe zvimwe zvirongati ganisa kwakuti uchizwa yarewe munhu wakafa izwa dzanga ridzayo izvi 3 ngedzekwakwasha dzimwe 2 ngedzekunana sekuru saka kwakwasha kwasara ndorabasi hakuna munhu wakafa unoita izvozvo hakuna peni ba munhu akatotaura ngozi yake wakatotaura ndoda 10 7 kadzi dzeino 3 dzobva uko dzoita 10 mondipe mombe dzangu ngozi yedu haindizve Mashita ndinokutengai nekutionesa tanga tisina kuzviona takanga tafungori zvinoita asi toda ngokutenda kuti matonese zvinodi hazviiti takuchikumbira vana sekuru musakaya muno muna November tikaita chipata bata kuti zvinhu zviiti saka sekuru ndikukukumbirai murudo endai munotsvaga because zvinhu hazvina kumira zvinhu hazvina kumira zvakanaka hamuna kuzviona muri kungonzwa pamafoni murikungozwa pamafoni zvinhu hazvina kumira zvakanaka musaita zvekutamba ndiri kutotya papa yamwana ndakatya kuti chii chandikubvunzirwa izvi mwari madaro nei zvinhu hazvina kumira zvakanaka ende akataura muno ndikanzi kana ndakuuya mari kutsvaka kana ndakuuya ndikuya kuzokwadza but handisi kutombotsvaka muno ipapo ndakabva ndatozviona kozoakunovemaiwasiye achitaura kuti kana ndakuuya ndikuya kuzokwadza kana sekuru ndikukukumbirai mweya wamwari ndiri mudare munhu kuti endai munoona zvikuru hongu matsaona dzinosanganikwa nadzo asi tinongogadzirisa isusu ndofunga ndakatombotukana nemukomana uyu ndikafunga tichatauri tesi asi ndakazoona akufona zama mumweya wamwari toda kungofamba nezvakanaka munozoita hatina kana kutakambonwa kana kupe takaita sei asi ndikukukumbira nasekuti endai munoona zvikuru zvisareba zvisati panguva because pachikuenda ndakutosha mambo ambotauri kuti chese imombe yakanakira munondizwere imwewo ndokwamutambara musoro venyaya dziri kutaurwa idzi handi dzakauya moto nyoka haina kuoneka uri kuchema ka mwanawo saka chibaitei zvataura mambo kuti mombe kana yakadai muri dzivi dzacho ngati mwana mutambara zvimwe zvinhu zvachoga izvoi mwakaperera kuti mwagona kutsvaga imwe midzingakwana 10 dzinovharwa kuno moya kosungisa ana sekuru tinoakaka kuti imwimi sei maakutadza mwaida kuti ngozi inetse kwamutambara maningi yeti imwimwi ndimwi murimo mukuziyakai gatiyo tinoasunga against chikwereti chenyu vakatadza tinovaendesa kumesenja kuti vanovatadzwa kana ujeri vanoenda mudare muno au taura ichizuva rumba zvichingozwa pamusoro imambo mazvita vakuru vakati panorayirwa mwana wamambo newe mutorwa ita sei teererawo ndofunga pane nyaya yambobva wataurwa pamashuri yanga iri yasemukadzi yanga ina namutambara yekunzi kuchipinge kuita sei tikazopedzisira kumberi kwacho tinoona kuti ingozi handiti ndizvo
zvinezvi tine nhau yatakatarisana nayo iri mumudare izvozvi ingozi zvekare. Nhau dzengozi ndiri seni pandakamira hangu panapa ndiri muenzi asi daane nguva yakati rebei tichifamba tiinadzo. Ngozi yakasiyana nekuroora mukadzi haaroorwi musi umwe chete achibva apera, handiti ndizvo? Kana tatanga zvinhu zvengozi tinobva tazvitanga zvichibva zvapera kuitira kuti tiregedze kuramba tichisangana nematambudziko mudzimba, kuitira kuti tigare zvakanaka. Ngozi yakatonaka kuti yakataura kuti pamwe chete inoda mombe pamwe chete neavo vakuchida kugara pamwe chete woonesana kuti mombe 10 idzi kana kwana sekuru zvisina kumira zvakanaka vanogara kasunzuru vari vega voonesana kuti vangadii mombe 10 dzinge dziripo, sezvo dzangotaurwa kuti mombe imombe chero iine makumbo marongo muna nemuswe ichi imombe, handiti ndizvo? Vogara pasi kuti mhuri ione kugara zvakanaka. Hazvifadzi kuona vana vechidiki vachiramba vachirwara vachitenderedzwa nechinhu chatinoziva mumusha, vana vachifa hachisi chinhu chakanaka. Ndingati ndo mashoko andinawo mazvita. Mazwisisa zvakanaka. Zvimwe zvinhuka musada kungoita zvekuda kunga kufikisana, imi muri munova muri pafixing corner. Vanhu ava vana sekuru ava vanotonga vatori nedifferent attitude and vatenda towards the case. Imimiwo muri kutarisa kuti isusu kana ana sekuru akasayodai saka isusu hatitodiro totomiro, but pane anozorira, pane anozochema. Imimi dai mabatanidza pokwana mombe 10, panogona kuuya mombe 10 dzine 6 hombe ne4 diki kana 5 hombe ne5 diki. Mombe imombe tichitorodza mombe ichitorodzwa. I still remember the last time ndakaenda ndichiwitnessa mombe pakuroora danga raitochatswa ichizi 150. Mombe pakuroora toda mombe 2 dzinotsika, mombe yamai inoda inotsika, mombe yababa imwe inotsika, dzimwe dzedanga tiri kuda 6 asi 6 dzacho dziri kuzi $800 because imwe iri kuzi 150, imwe iri kuzi $200. Saka zvimwe zvinhu inyaya yekuti ngozi haigoni kuripika nemafigures emari, otherwise taitoretwa mari yacho ichitoita pamwe ma$120 kana $100 mombe. But zvengozi zvinoda inodzika, but hapana size. Hatina kuti kapauye ngoro, kapauye mombe dzinosvika 10 dzekuti dzikaonekwa apo panozi pane mombe 10 asi 6 ihombe, dzimwe 4 dzacho dzakaita diki. Ngapasazi pane mombe 10 pane 6 hombe nemhuru, kamhuru kekuti kati kutotsvake zamo ramai. Mhuru kana kukura kwemombe dzinoberekana nenguva yakasiyana siyana. Maona zvinhu zvakatibata tichisvike petiri panapa, pambotozamwa kubatanidza batanidzai. Iye wacho rudobo wemombe ka pedzinodzidzawo yaka unodzona ichachimboona. Iye ana ndiye unotaura kuti idzo mbiridzo mwanyanya kana kuti mombe dzangu 10 dzadini dzauya tabudana. Saka ngatisaita mahomework etisi kuziva kuti munhu wacho itodawo unoti kudini. Imimi batanai ana mutambara dai ndiri nimwe chete zvimwe zvino tinondozosiyana mukuita. Tsvakai mombe 10 muyane mombe 10 toita d ropera, then moreza ishu yekuti ana sekuru aya pane ngozi yakaitika muno mumambo munoiziya vakazovabhadhara havana, isusu takazobhadhara. Saka vane chikwedeti chedu chemombe 3 tosunga ana sekuru uyai nemombe 3 wotadza, tovasunga ngechipiri wotadza, tangoaita handover. Saka I think petasvika ndipapo imimi handichakupai court date, bhozi tikakupai court date ka tinoramba tichikuremedzai tichitora nguva yakareba. Koti inotakuopenerai kuti kana kuswera mangwana ndinokumiririra hainini, ndinosiya zvanei ndichiita kuita kuti nyaya yenyu wachema tete apa vamwe vanhu chiri kuitika ngozi yacho kumwe kudzimba kwenyu haisi kunyatsorumirira, iri kufuridzira unga gonzo, asi kumwe iri kubva yarova chaizvo zvokuchaiko. Saka ndati munoda kuti paite karufera
kuti mutange kuzopatika kuti mombe toni mombe 150 chai mombe unoiona saita kungati ripipa mombe dzakachipa tete taurai mombe 10 years ndatsvaga dzapo dzabva pamutambara dzese kaiti kwasoko kwakanzi kunobva 3 dzedzi hakuna chauya mbitika ndichatorana naadzimai vangu ndodzokera kwamutambara nawo panoitwa sei pazvo because ini ndiri kuona sekunge bhora iri kai ndiri kutambisana bhora rechikwesha ini ndiri muzvikuru kwamutambara saka ndichinyatsosabveya nyaya iyi ndiri kunyatsoona kuti apa handifungi kuti pane mombe dzinoda kubva kwana sekuru dzinobva kwana sekuru because mumusha nyaya ine 24 years if I'm not mistaken 24 years chinhu chikanzi chaitika make sure kuita responsible nechinhu nokuti ngozi hachisi chinhu chekutamba nacho saka manje vanhu vakaita dambe-dambeka vanhu vachazotora zvikuru takaipa ini zvendiri kutaura muno mambo ndezvekuti vana sekuru vangu push them kuti vatsvage mombe 3 dzadi dziri kudiwa but ambuya kana vasina kuuya nemombe vanombodzokera kumba ndozvendiri kutaura mambo izvozvo zvendiri kukumbira because mhosva idzi vakaita vari 2 vari 3 kuti nyakupondwa sekuru wangu mbuya vangu but iye zvinezvi pevainakirana vainakirana vari 2 asi apana munhu achada kuita chip in kubatsira umwe munhu kwakunzi mutambara chete sezvo vakabata chibhemba chibhadhara ivovo kubhadhara munhu ainakirwa musha memunhu faini changamiro tiri kunotsvaga mombe musanetsikana but zvendiri kutaura izvo maybe ndenge ndisipano indogara kure kure ndatouya kuti ndinzwe kuti zviri kumbofamba sei ndichifunga kuti zvinopera kwendinogara kunoda 20 kuenda 20 kudzo ane manzwa ini chendirongoda ndechekuti changamire mukaona ndisina kuya pano mbuya nombodzokera kumba kwavo kana vasina mombe vanozodzoka mombe vanechi vanadzo maita here munoda kuti tauraite zvungu kaurisai ndati pamusoro ichangamire ndanga ndikuda kuti ndazva muchiti dzimwe ma150 dzinoonekwa ini ndinewo kamari kangakwana 1 handinoti ndinadzo mombe dzinozivaika ndozvindataura kuti anhu muine nhamo dambudziko chairo mumusha zvendataura zvoti pakuroorwa chaipo panogona kutorongwa kuzi mombe dzazidanga idzi dziri kuda kana 8 mombe dzinobhadharwa mari yakati ndekuti imwe iri kuzi 150 kana kuzi 200 dzinenge dzisiri dzinotika on average ukaona mombe depending nekuti vanhu vacho vari kutengesa mombe wakapreswa zvakadii 180 $200 mombe unoiona but haisekuona kwendini handiti zvemombe handichengeti mombe baini mukapinda mukati mune ngozi iri kunetsa mune zvinhu zviri kunetsa there is no time to sleep tsvagai muvanhu sai mafilas ipo mudare imo metitori munomu hazvichamisi kuti munhu anhu airatatu atori nemombe icoordination inenge ichingodiwa kuti atende kuti teutaurira kuti tine mombe dziri pakati pane chakati chiri pakati pane chakati batanidzai mari idzodzo yemati munayo uyo oburitsewo imwe 50 uyo oburitse 30 20 iyi yatokwana mombe nhatu 24 years murutadzo kuronge kuripe mombe nhatu 2.5 decades murutaure mombe dzendoveri dzikaroti imombe dzipiko nhatu imwe dai tirutaure mombe nhatu here kuripe ngozi nhatu mombe dai korozi mabhazi matatu kana kuzi motika nhatu mombe nhatu hadzisvike $600 $200 mombe unodziona 200 uruda uripa mombe idzo dzinooneka murutsvaga mombe here kana kuti pano wakamuti imimi musa chipa ini ngozi iyoyo irambe ichinetsa
tozotadza kuzwisisa mombe nhatu ka amwe anhu ari kutomwa doro mombe nhatu pazuva. Ndine mabhuru amwe ndaitotamba nawo ndaitoti kuti matata aidya mombe nhatu idzo dzombawa kwete chikafu doro chairo kumwa kudai mombe nhatu dzainyarara mhani mimi achiuya achidya dzimwe mombe nhatu every mashairenyu urombo hwacho ifaika kushaya $200 zvimwe zviro zvacho ka hatizozvizwisisi. Pamusoro changamwe tinotenda semhuri kwamutamba tapiwa zano isusu nanasekuru vangu hanzvadzi nanamukoma vanasekuru isusu taunogara pasi tiunganidze mombe nhatu idzi dziri kudiwa. Chinotera chichachinzwa muno mudare musi wechicharegara panhasi tadzidza hatisina dare bane mimi inini ndati tatokubvisai dai iri kukoti maoff limit hatisina dheti renyu redare imimi nyaya yenyu yakatopera. Imimi ndimi maakutotipa dheti ramunoda. Imimi mukatoti kuswera mangwana dare rinotorivhurira imi chete mukati kuswera kana china kana tatokuopenerai dare rinoti dare rinorara renyu ana Mutambara naSekuru. Musi wemunoda kuuya kuti tinoita zvinhu zvedu ndiripo muchadei futi makambozvizwa kubizu. Isusu takutosunda kuti nhasi tiende takupai zuva rekuti todzoka ri musi wakati kana isusu semhuri kwamutambara. Saka tingatotombotenderwa kuti tomboenderewo panze tombogara panze tomboite kadare kedu tiri papapo tionesana kuti tinodzoka rini zvisati renguva yakareba. Itai izvozvo. Thank you very much. Saka hatichina dheti renyu bana Mutambara redare. Imwimwi ndimwi mwane dheti remuchadoti pa toita zvemunonga madini. Thank you very much.